Chigamba ibedi news siyana nacho ngete sedirusi kuutsamana kuti pane anomisa gafa ichaudi abuse osikidi chigamba ndechekubata nejira musaite chekufana nenzira chiri kupisa kupura zuva chidihunidze kuchikushidzira I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvandisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti ndiri hoti I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvandisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti ndiri pachika mino zvandagaya pandiri kudzika pari kubaka faya burigedhi yambozvitraya pamwe madhimoni bata magaya hoti yacho ndinopisa sango ndiri kupisa unobika gango vamogayo ndini kinyi shango haiwa marasika bambo vatesta temburicha ndasvika 100 hanzigafa mubhodhi mako mvura kandigeti ndiri kusimbisa zuva kunga adiveti kupisa kwawedzera inzwa update I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvambisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti ndiri hoti I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvambisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti ndiri kupisa ngezesa pakariba staira yangu kumberi ndalite vari kuti vanopisa kupfuura gafa vanenge variga hoti yacho ndinopisa sango ndiri kupisa unobika gango vamogayo ndini kinyi shango haiwa marasika bambo aimbo vafeni ngaite eyakoni because gafara chokupisa mirai muone kana vefaya burigeti avanga ndigone kusoti imi vemabhaketi itaidone I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvambisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti ndiri hoti I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvambisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti I'm hot ndinenge pati mukoti ndiri kuvambisa ngejaji mukoti ndobika staira ndindine mugoti